Hozana eri kakaka shumba ime mubvunzo mumwe chete seiti Shona 1480 uine ukama here na 1841 kana kuti tiri kungoona zvinhu zvisipo. Ngatitange nezvatinoziva kwete zvatinotenda. Kutenda hakusi kuziva, saka zvitendero zvichisiyana, asi ruzivo harusiyane. Ini ndiri mbondoro yaIsraeli, handisi kuuya kuzovaka chitendero, asi ruzivo. Unogona kutenda kuti ndakatenga ndege, ini ndisina sinevaido. Asi haumbofa wakaziva kuti ndakatenga ndege kana ndisina sinevaido. Iroro ndo simba rinopa kuti kuziva mukuru kudarika kutenda sinevaido. Saka nasi shumba haisi kutsvaga zvamunotenda, asi zvatinogona kuverenga nekutoona. Muchikamu chakapfuura takawana kuti Kristo kumanamba ndi 1480 factum probanda. Takawanawo kuti nyenyedzi nonzi Sydney inofamba rwendo rwayo mumazuva 1841 ichidzokera payakavambira factum probanda. Asi zvino pane chinhu chakakosha chatawana, ngatitorei 1480 todzera 1 sezvizvi 1480 plus 1 tinowana 1481. Mira ipapo usamanye, tarisa zvakanaka 1481. Kozwa inoita sokunge ingori nhano imwe chete kubva pana 1480. Saka mubvunzo ndeuyo, sei 1480 ichingoda 1 chete kuti ive 1481. Handizivi, ndiri kungocherechedza kuti zvingave idi here kuti kubva pakararama 1480 tangofamba nano imwe chete bedzi. Zvingavidi here kuti akaenda hari 1480 akazofamba nano imwe chete ndokubva hava 1481 ndokubva zodzoka hava 1841. Asi nyaya haisati yapera, pane chimwe chinhu chatava kuona. Kana 1481 akaenderera narwendo rwake akadzoka akatarisa kwamva, tinoona 1841. Mira ipapo zvakare 1480 zvinevhaid 1481. Angori manhamba chete here, pamwe pane patani here, pamwe zvinonakidza here, hongu nokuti takatangana 1480 tikawedzera tano imwe chete tikawana 1481. Tobva tapedza rwendo tava kudzoka tikabva tawana 1841. Saka mubvunzo mukuru wanasi ndeuyu, ku 1841 ingori imwe namba chete here, kana kuti kudzoka kwepatani handisivi. Shumba isi pano kuzotaura kuti ndizvo, shumba iri pano kuzocherechedza kana ndichitarisa 1480. Ndinoona mavambo kana ndichitarisa 1481. Ndinoona nyando kana ndichitarisa 1841. Ndinoona kudzoka zvazvinoreva handizivi, ndinozvisiya pamuri. Tarisa, verenga, cherechedza, fungisisa, ubva wazwisa
rudzira wega. Ndimi yani? Ndimi 1841. Ndimi ndini mundini we mandini, anondina mandini. Hakuna chati ndini, asina pundini wanaini. Ndimi yani? Factum probanda. Factum probanda. Ozana kaka Shumba ine mubvunzo mumwe chete, muchikamu chakapfuura takadzidza kuti zita rekuti Kristo rine ukama nenhamba inoti 1480, uye nhamba iyoyo inobva kualfabeti yechigiriki factum probanda. Asi nhasi shumba ine mumwe mubvunzo kana 1480 ine ukama nealfabeti yechigiriki, saka 1841 ine ukama sei nealfabeti yechishona. Ngatitangei nemavara A 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 30 40 50 60 70 280 90 100 200 300 400. Zvino ngatitarise izvo akare namba iyi 1841 kuti kumavara inoti chii 1841 iyo mumavara inova asara. Mira ipapo usamanye, ngatisiye nyamba kwenguva pfupi muchishona chemazuva ose. Izwi rokuti asara rinorevei asara, akasara, akasiyiwa, achakamira. Zvino ngatitarise rimwe izwi musiyiwa, komusiyiwa zvinorevei akasiyiwa, akasara, achakamira. Zvinonakidzaka asara musiyiwa, mazwi akasiyana asi dudziro yakafanana. Shumba inocherechedza. Zvino ngatidzokerei kunhamba 1841 asara musiyiwa, akasiyiwa, saka mubvunzo wava ko 1841 ine ukama here naSydney musiyiwa, pamwe uye pamwe kwete. Shumba inocherechedza, asi kana tikatevera mutauro uye kana tikatevera nhamba tinosvika pana baba Sydney musiyiwa, baba Sydney asara, baba Sydney 1841 Abasid 1841. Shumba haizvi simbisi, shumba inocherechedza bedzi. Ini ndini yani? Kudzoka kwepatani. Ini ndini yani? Kudzoka kwepatani. Ini ndini yani? Kudzoka kwepatani. Patani, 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 patani. Ndini yani? Ndini 1841. Ini ndini mundini we mandini, anondina mandini. Hakuna chati mgini, asina kundinwa na ini. Ndini yani? Ndini 1841. Ini ndini mundini we mandini, anondina mandini. Hakuna chati ndini, asina kundinwa na ini. Ndini yani? Ndini 1841. Ini ndini